Thomas Mwashanja. Nati yeye mpo mwange dali ndio kudaira mnaye mariage kudaira mariage ndini hafu mariage hapo sisi mnamenda msina mali yange kusakazia manje kuti sisi ndio Mama kazi muri mwacho wakafa. Sisi. Mashataka kwewe. Mashataka mpaka kwewe. Atina kupulwa ba. Sasa ndio watu mpaka mashataka. Saka zerenyero mama singazizi kuti azvitwa. Mashataka mpaka kwewe. Kana kutombozizia zvangu zvakatambira akatotanganya. Mwakambone zuwa rinobuda rimweni zuwa ririyo. Pasara futi 20 19 anditi 18 kuti 40 aunda mashamba ukatila ni kwamba shatazo kunoti akushasha ana mpaka mashatazo hamaza kushasha bakaitega right Thomas Masanja sene muyako ika Wakatoshanja. sene muyako yo kama zikani Shanja. amna mkazi mkazi wakashaya oni mwandaona washazio tayari ndizo tishutotola nazo uyana wa Thomas Masanja wainga mkazi wemunhu wewe bozi munhu akafa gore risati rapera hembe dzisina kukoyiwa unonga achiri mukadzi wemunhu wakaita chigore wakaenda unorara nemukadzi wemunhu iye mukadzi hakutodzingwa munhu ndio nyaya waakudzingisa munhu munyika muno ngodonyenga-nyenga ndarayo ndio nyaya yacho iwowo wacho waitiziva kuti murume wake nyaya yako buda ngekuti iwo ndo wakauraya murume wacho iwo ngekuti wakanga warudo mukadzi wacho ndiye mukadzi wacho uri pano iyo zvizvo wakuzi nemasvikiro chibuda muno wakaitei manje wakaitei chicho wakaronga murongo akadzima wandira akaita hembe hadzisati dzakoyiwa nemurume wacho nekuputika haasati hapana chaticha hapana iwo wakutorara naye mukadzi wacho kutoita zvembiri kutobatana maoko kutokisana kutopesaka muchiudana naye zvezvi haunozotomira dendeka ndakambotomira wakambotobva zuri atichatombotodani ake zvakataurwa zviya zvekuti bai chisiyana kana mukadzi uye chikudaga ngave kwako kwete iwe kuenda kwake waimunyengera mumba mwake nemurume wake kero hongo uchizviitiri wakambozvoni kusakaziya usakaziya kuti udi kuti hazvizwi zvekuti zvokovata mumhatso imo mwacho pemunhu akafa zenenyo inofunga kuti mururongedza muchiri apo murumirira uyu endai muyenye yembereni marongedzeri
murumirira muchiunyengana ke uyo rumumirira ende orudairira orudairira kuti saka mukicheni mukiwe waenda kuonyengengwa zvemunhu mukicheni wakambozvonepizvo chikamumamwa ichocho mwashanja unosanja unotoshanja chai haiworambichana ende one zviwindi hauti kufa here murume wacho wakanga afa nei mwashanja tata kunototaura mudari murume wacho chakachamuraya unochiziva here saka ukafawa macho urundodondorara nevazi zvinozobuda zvimwezvo masanja takubata nemhosva masvikiro iwavo ane nyaya yangarapa neavo vakatotaura kuti iwo vacho wapona hausi kudzingwa ubhadhara mbudzi mbiri iwo urubhadhara mbudzi mbiri dzawakaita izvozvo because munhu waifanira kudai akagite zviro izvo zvoti zvisaita mukati iwo wazongobatanidzirwawo inini ndaida kutokurova mombe mhou nemwana but unoziva mainstructions ndaida kusorowe mhou nemwana chaiko kuti zvawakaita but iwo vari kutaura kuti iwo unobhadhara mbudzi mbiri asi uyo waidanana naye wacho ngaabude muno mukadzi uri kuona mapenalty enyusiyana wacho uyo ruzi ngaarongedze abude munyika munhu atichatodi kugara naye nenyaya yake yakaita iwo wakozi mbudzi mbiri inini handingazvichinja ndingaite sei ndozvendotaura kuti ndiri kutopuhwa mainstructions ndiri kutaurirwa zvekuti ndinge ndichitoita zvangu zvemunomu zvinoronga ndega ndinoronga muno but zvekutaurirwa nemasvikiro ndinototaurawo zvakadaro because ndingazvichinja zvinondidzokerera saka handida kuzobananidzirwa tiri kuda mbudzi mbiri kubva kuoriwo mwashanja dziri kuuya rini mbudzi mbiri usapedzisira wadzimba muno usati warerutsirwa wakapara mhosva isingaitiba chaita kuti wakurerutsire kuti zvireruke saka usada kuomesa zvinhu zvarerutswa hausi kupindura hausi kupindura kuti unounza rii ukazotsvaga mari wozotsvaga mbudzi dzacho hausi kupindura kuti ndirini 12 November next November oya 12 November oya nembudzi mbiri kana kuti une nemari yacho $80 kana kuti unaya nembudzi mbiri dzacho pana pamusi wa 12 iwo ukaona $80 waishaya mbudzi dzacho washaya siya zvada gara siya zvekuita ungadokara mbudzi unondosiya iwo ukaona kuti mari yacho washaya mbudzi dzacho washaya gara hangomba kwakwazvina problem unotiburana saka ndiri kuti pamwe unozoka usanyanye kuzotoba risiya uzozwa seri kwacho tiendotanga utsvaga izvo iyi chainondinakidza inini nyaya inonetsa ngeyangu ino andatonga kuti uya nacho chiro iye kuziunza inini kundoenda vazi watotaura kuti haana mamawe machanja we haana kuuya naye unochizoiuya wambudzi yacho iwewe wacho ndiononga wambudzi yacho munyorere pasi unouya nemari yembudzi mbiri nembudzi mbiri dzacho uchipedzise daira yako $18 saka vanongochiuya ne$100 kana kuti unouya nembudzi mbiri ne$18
Kuboya dziwa kune. Kumba kuna mzee. Ndinema. Saka unonyenga mukadzi wemunhu mumba mwake nekusina kodai murume wacho waka achiri chipokwa chekuti bhadharo waidodi anongada wakatofa so Ndakatorohwa. nehembe dzacho dzemurume wacho waipusira kupeta waite piro kwauchirara nemukadzi wacho ure zviuindi zvimwe zvisingaiti Amukati matopiswa ba. Pachaite nyaka ngemashaka. ndozvimungadai mwakatanga maide makatanga kufunga izvozvo musati maita mashanjana kushanja zviwindi zvenyu zvamakaita izvozvo kuti murume hasati aputika hembe dzisati dzagoyiwa motora murume umwe unomukadzi wake uya kuorara nehemba mumwe zviwindi zvenyu ndo zviri kukudzingisa izvozvo ndo zvemuchatakurana nehembe idzodzo ndo zvaonekwa kuti zviro zvamakaita hazvichaiti kuti mudi mugare itsvina iyo mati murume wenyu ana hama akatanga gwara rake ndiani Amuna ni mwana. ana vana ba saka wakaudotitiise mwana macho ino wakaita ine mwana wacho hapachabudichiro takambotiregerai here pano wakatiregerai iyo zviita kuti chibuda chienda inewo wacho chiterai mochiende kuita mwana todomuona mwana wacho saka ari kuuya ari kumba kwayo ari kuuya ari kumba kwaakanzi awe saka muri kuita kuti makaregera sei imimi mbuya mimi muri kuenda kumba kwamashanja koita musati hembe dzindoripo iyo mashanja wadini kundosiyana nenyaya iyi wadini kundosiyana naye watsvaka umwe mukadziwo iyi nyaya ika ichakunetsa iyi mashanja unozosiyana naye mbonze mbudzi dzedu chamwana uya kugata zvikwereti zvako iwo imbobaimboenda hako wochaya wapedza wochizosiya bcause uchazototadza kuti utipe zviro zvedu panapa okay musi wa12 October wouya nemari yedu panapa ndikaramba nembudzi idzodzo wochizochitora noti mwada kuite mwana kutikadzira murume wacho waitadza wacho ochizoitewo Moto kwa hembe moto pleka.